mzore mama. Ndinoda kupfuma yangu kuwasha. Kuwasha ndinoda kupfuma yangu na tezvana. Yeah. Wauya nani? Wauya na baba. Baba, ya. Uyai hapa baba. Agare baba, Zimu baba, apeleza mwana. Oh. Azia. Azafuma yanga azia. Chaura tuzo jamani. Parece manje. Batulisa. Zikabongela sebafuma. There's bani tweets. Murumu anfone. Akati tsama. Anzazi nyirumbu wewe. Anzazi nyirumbu wewe mbaye. Pane zvatisinga. Ngikuti. Ndotagara nemukadzi wake. Sitimwawe. Yawakaita akawakata anda wemutora mwana. Watu mwana. Wakutora mwana je? Wazo mwana atototego kuno mtoro. Ngizo ndozana kufona kuti wene mwana wangu mwana. Yamusire mwana. Nyaya yake akadoro ndugeni chitawo. Akamba. Ana natete wakamboenda. Imima ama buka domestic. Isundi munda kuma yenyanga. Mwana mba wani. Akumba wewe. Oh. Kwa makore ngo abari basi. Antu. Mukazi ndo watu. Sawa nje zomunde sebizo. Ndoda mumenga ndozo. Pozi mukaza unokukwaza muramba kai. Satungo kurera mtsaka. Kuna ngombe ngani kwa zidanga za ngombe ngani? Zidanga ngombe sana. Baru ngani kwa lingwale? Ya mai chini. Ngani kwa lingwale yani? Oh. Wala ndio chibesa. Anuka zushunai. Yeah. Saya udah nak kembali. Sampai jauh ini jangan ada bunyi, nak pinopes now. Ini jangan pinopes now banyak. Sampai kita sih itu punya ni, kazual. Ayo, anga kwa batizwa. Saka yakamutaura naye kuti adzoke. Saka wakanzi unodiwa pfuma. Saka ndo yanga ndikutsvaga nazvo. Makapata mwana here. Unoona kuti kubatsira kushamia. Washa ndichatakatora naye panyaya. Akangopedzera achiti arumbo yako. Kuno wakaenda akati zvikora munhu. Zvekuti isusu nyaya yawo ana nguva yekutaura kuti chiri kana zvekuti mukadzi ana aisa kutoziva akangosiya. Saka isusu vanoti kunenge kusiya kurungwana. Saka isusu ndinogara atipa zvedu kana kuri kuti vachazowirirana vachitorana vachienda. Misire mombe sire dzati mafawanda. Andona tawa date zvako ndise. Ina chikudzo ndakangwara anotara bani osha zvazvo ndizvo zvine. Zvinokaita zvakutenderera abazorwiti. Indana unotodena baba vaperekedza mwana iyi. Kuti ye mwana mainzwa here yabva kuna mkurungai. Kamanga chena inobarira barere nema heyo nyaya yenyu baba. Yazombirira mwana womukoma. Aiwa mwana. Sarabana. Kana ukaramba mukadzi wako une mwana umwe chete ina machenjerwa wako kana uchitsawa nyoka uchiona kuti ndowanguyo uchibata chikombo
Uyanenge achingotozwa anoitana na 2 AM. Asi mukadzi ndowani? Ndowako. Iwo ndikuti ndikumupfidzisa. Hapana kumupfidzisa. Isuwo bwa mudari nomurwadzi zvese. Senanga havatazokudzireva kana. Ndikutoziva. So ndikuti ndikukuadvise mwana kuti kudii nenyaya yemba. Yaitenga yakamupisira kuti atopedza kugara naye. Asada kuzobatsira dzimba kuti dzisaparara. Advice ndingamupa ndeyekuti mwana wangu wakanganise baba. Wafanira kuenda kunyanana natezvara wako. Mukunzwanana zvaizosvika zvokusvika pasvozosvika nhasi kudai. Konkuwa muroora mumuda here atezvara? Muroora ndinomuda because muroora ndinombosangana nemushamba chedoko noona. Ndikatombomubvunza ndikati muroora kuchii? Muroora kanzunda katipedza kukurana nechini mwana wenyu. Saka ndakasina nguva yekuti ndikasi ndinokwanisa kumboonana naye tigare naye pasi. Kutotanga kuonana ndokuona Mabadiji, atende tumakore vijana tisingaonani. Naino kudai. Tungopera here kuchaja kuma. Tulika ukasisa zibeza. Amuswa kuti mushamba munowanda vasina roho. Uyaugara. Hakungodzibataniza kuma ugaruwezi. Saka na usina mudo kurotenza vachini. Tupate zida kumira tisamunhu garizo. Togara. Zona rishera. Ada. Ashenya tsaka mtaja munde 7. Chibezvi nungu. Gara ipase chikobatsira vana venyu. Chibatsira vana venyu gara ipasira. Zvadu mudzinzi usatize. Sisi gaisembelewa. Takubatsira kufree. Takubatsira kuti nyaya atezvaro akatendora zviya auna unotsvaga uende kugara amene muzokatendora zimwana uchibatsira kazotomuonera panapa kusunyara kumutarisa aya makurukota vana vanotozibva panapa chinopinda mumba mavo saka chibata inyaya taurisai pamusoro nhasi tinoda kubatsirikana mashoko ekuchitana apa pane chimwe nhwani chinobatika chaakabata chinoita kuti abhanya tsasindisa taurisai vanhu visada kunzwa imimi ngati munhu maeudzwa kuichita saka mune chimwe chemungati iye anochaitaura kuti apa nepapa nepapa zvinobatika zvokuti vanhu vanhange ipapo pagavhezi taura saidiraaa taurisa Alright, inini ndingaradza vangu taigara zvakanaka. Pane pandakazomboita tsaona akakuwara. Saka mukadzi ndamutsvagira basa panesi rehumindi. Saka ndakusashanda kushanda kwangu kwaderera. Mukadzi mabatiro acho anga akundiita anga akusateerera. Anongobuda pamba kuenda kutaunosangana mama andakupa mari yacho. Saka zvinhu zvanga zvangu ndiremerawo kugara nemunhu akadaro usina chandomudzawo semukadzi wangu yanga pamusoro pangu ndobva tataurana tega tikaona kuti tipesane zvanga zvakakodzera but mukadzi wangu ndoita nomuravo atezva ndazviitirei pfuma tisati iwe zvaisu takabata munhu mumwe kubata asoti mwana adzokera mubabata kwake mazuva aishamani manzvozi zvarakuona unopakupamukokaaakuwara kana kutobvera basa pamusoro paizvozvo mama musateereri mumwe amuteereri saka pabai ndo pamakobvokotati kuti abaiki baiki vachi kuti ataura vanhikwei Kuzvinida chisoka chienga chinokuchita. Baibheri
The queen must be protected at all times. King must be protected at all times. I think we should go to our to protect the king. She said, "I want to go to guide. Am I moving there? So, I said, "I go to Joshua. Who is a maker? Who got hold of it? So, I said, "I go to the Mugaru." Yeah. My purpose of not to push the book. I don't pass at the back of my head. Advice I don't put the apple bubble and over is a lot. In the manner that the woman. Woman around as a my issue. You must not attack. Soon go on, man. Is the Torah. I always marry you $1,000. I was a man. She did it. That I have planted my yellow die. I just want to I saw when I had to rise. Okay. Also, the job. I just a move on to the one. That all. Yeah. And that's a Manoya sick. Usually, out of the room. Oh, do you say that was Mondo to be saying? Mwanakomana wataura kuti wanga usisakwanise kushanda mushure mokunge waita accident. Iye zvinezvi zvaright. Izvo zvichine makuru kuchana. But when ichando ndiko ndimbowadza ndingakora kusystem kusura. Saka mabasa nesimba dita zvikuru akavapa. Saka student nyama chiri patikana kuchana. Ndikuenderera mberi. Nokuti uyu wakamuendesa zvichiita sekunge kumuchengeta kwanga kwakureva. Kwete. Ndiwo adaroka wati ndiye anga akuenda kubasa kawo. Wanga wamutsvagira basa kuitira kuti kusateerera kwazouya nokuti atsvagirwa basa nechii. Uyu ndiye akuita kunge abreadwinner. Uyuwo wanga usisiri breadwinner. Saka mubvunzo wangu wauda kuti pajeke ipapo kuti iye zvinezvi wadzokera here papozisheni yako sabreadwinner kuitira kuti izvi zvisadzoke futi mangwana. Ndokoti tigara tese tadzame kuchengeta ndaisatadza but iye ndiye anga ane mari yakawanda ngatikubatsire tinotobatsira amaya hosi murume akaita mari shoma pane mukadzi adveseti mukadzi ngaatonge murume. Imimi amai nyango mukadzi murume akanga aisangana nedambudziko rokuti aita urwere huri paari. Imimi mabva mawana basa rokuti imimi mubatsirane muri pamwechete kuchengeta mhuri dzenyu muri pamwechete. Imimi munofana ngoramba muri pasi pemura wemurume wenyu kuti musha wenyu uite zvakaita sepaperi zvakanaka. Hosi pamuupenyu machallenges anogona zvikoro kuna zvakasiyana. Uyu anogona kutodzokera kuti kwaRarare kupa mwana wangu achiita chongo yekutonhora zvinoita zvichinji. Anobva kutienda kubasa kuti mama adzokera kuti tadzokera pachigaro chedu taakufana kutungamirira murume. Sandizve. Kana tichita mhiko dzerudo pamuchato tinoti muurema, muurwere, ticharamba tiri chii? Kusvika taparadzaniswa nei? Saka amai,
kana madzokera kumba kwei ndatendesa kamira mavakaenda yedu anyora chinhu chochiendera taurisai ndatenga chikafu handina mari ndinamboshandisei kuti ndashandisa zvokuti zvinhu zvakavasingazivi. Page 2 ndinamba ndapiwa mari nodyachikanisa ivo ndichibva ndamuka kuseni kwachona netsaona nedainaungu ndichibva ndadzoka ndinamuka ndadzoka mari yanga ndapiwa basa ndo mari yandikaikwanisa kuti ndikwire bhazi ndichienda kumushumba kwedu kana kuti mari yakatsamire mari yekuti yakatenga yangu gumbezi nemidziyo yangu yemumba inini haipa pakajeka zvazvinoita vadare mese muri muno. Isusu sevarume chirungu chinoti tinoita ka-inferiority complex, kufungidzira nezvisipo nokuti iwewe unenge usisina. Handiti mai mwana wakangoenda kuchitoro wakanonoka kudzoka unogona kutofungidzira kuti wanga neboyfriend nokuti hauna vakatozova vakabata nyama iwe une nzara uda kuidya asi unofungidzira kuti ndofunga amene aita sei kuti tenga. Saka ipapo tofungidzira kuti ngapagashirike kuti vhiri parinotenderera rimwe zuva panotsika pasi panoenda padenga. Handiti muchiri vana vadiki ndo chinhu chandafarira ini. Pane kamwe kaklipi kandaitoona kaitaura kuti iwe ari kukuramba iwe noni ndikakuramba ndikutya kuti zora ndokuramba mangwana wapfuma unechi une mari unozoita sei. Saka imimi ndomwe yawatoda kuti mubudirira muina womunhu kuti rudo pamberi kuwana kotera mumashure mochengetana. aiwa ati mashoko ekurayira arimo kana nemunawo atezvara ndinangoti nini kuungize kuna mwari kana imba chikwanisa kurumbika gairoge sisi kana maona zvisingaito zvakupa muri ndikuudza kuti imba ini nemukana wakanaka sitiri kokuti gatsira uchibva panapa indai atezvara ndinokuti dzokera murume wako muperekedza woperekedzwa nehamwe I'm sure kumba kwakacho kupedzisira ndarasi nemashoko kupedzisira ndopedzisira kwa mashoko angu mambo ndoda sekutoti kunze mkwasho ndoda sekuti ndoti kunze mkwasho kuti mkwasho wangu poende yataura kuti yakadzosera mukati ini vanhu vandikagara navo kufunga tsanogotero ndikatsvagira mukadzi wangu pasi vanhu vakuvaishande vakuwese sandofunga vamweni maedha ringe 5 pamba pavari kugara vanopiwa mari saka nyaya yangu yabva kuti inova kutaura kuti mukadzi wavo akakutambira mari yakawanda kuvura But I know nakudzisai aindokuudza kuti zvasamson siyana yakapedzerana ini ndikuudza kuti zvorai mwana nokuti muda kumaini ini ndoda mukadzi wangu topane nyaya yangu pana iye takutaura iyi yaovhaleke kuti makupindirawo hapasikaoa maproblem kuzoe nawo ezvinezva ndikuudza mukadzi wangu makubata zvipamutembo uya ezvinhu zvakuemota kuti aimukadzi wako ndomuda bati ndakaita sei ndangana kubatikana sambe chakwamuri zvekuma tapedza kutomupa mani kabva 3000 imaita chibhadhoro aita sei andovasvikira kudai pane pamwe patindaendesa kubasa mukadzi uyu abva kuharare achida kuda kuini akateera kangana uyu akapuwa yakunodai kunotora mwana womundona mwana womuchete haazomutera nekuti mukadzi kuita sei anototaura nezvazvo tofunga mukadzi wacho ndeyakati vavhimari kuti garidzokerani uye aenda achiendesa mwana tikati iye mafambiro akaita nyaya yake vanhu vakafonera achiti tsamu pana uenda kubai ndikuuraya munhu adhara akurama nakodzokera kunyaya yedu tingarasike tisitakupai platform amamibhadharira iyi platform wabatanidza takubatsirai baba aivhini wakati ndokuta sisi wakati ngatitasi atidzokerane mama karamba nai nomubvudzi wako sinopindura hamuna mune shereke koshereke saka ndakona izida mudara hamuna nyaya
Something is one other something. Umwana kusura. Ngamkazo. Neni mbaye unosukure magara kubasa. Akutoka. Mwana gadzo kana wale kusiya wala kusite kuramba. Wale chipambi kwa tsuna. Kapeza nazo. Iya, ndikona sainiyo. Tangupa icheche. Kuti batsira umango kodwa kana wakanetsana. Ngasa ndichinda kupai. Navangu kufambisa nyama mafambire ninja. Ugadziriswa kuti nda arikumbouya ndichazouya. Aiwa baba wake vatunzwa. Maita zvakanaka. Shandisai kumba kwenyu nanaate tina nani ngiri. Kutindorushaisa muroro wenyu kumuda. Zogerai kumba mama. Amai yemunza amai. Zogerai kumba. Nenda. Kupende nyaya. Yapera vana ramsema.